Hi guys, pane nyaya yanetsa yanyaya yeposta here nemavhenyu here nezvimwe zvangodaro zviri kuitika kusungura world kwedu uko. Nyaya yepostara mukoma Makungwasi, remufana wangu Makungwasi nababa Sheru Bendrewano zvichiita kunge pakati nemakakatana ekuti vamwe vakatora venyu vakazoda kunoita kunge supporting on. This is what I think guys. Satora nemwe nzira ndiri kuti inini, it's a strategy, a marketing strategy that I think is gonna benefit Makungwasi especially, because I think Makungwasi is smaller than Baba Sheru. So I think this is the best way of marketing this kind of things. Makungwasi mfano wangu, you know, this show yako, launch yako yagona kumarketwa zvakanyanya. I just want to clap hands for you because wakagona kuziva kuti okay, this is the spot. Unobva grab at that spot, then you know launch yako yazokumarketika zvakanaka through that. Ndazoona kwa all our podcasts and bidara chipasa posta zvimaita saita. So in this industry, this is business, you know what I mean. Spa ikanisa shop yaya pa imwe kaisa apa, yo if you chitemba kuti sina unotengesa aribo, just go on. Anokwazi kuti our cool, then just suduruka uboona this is advantage for both parties, but especially for Makungwasi. Mark my words, because this launch ya Makungwasi ichangene vanhu vakawanda, because yazikanwa nevanhu vakawanda through this. Because of this nyaya kari kungoitika kungoti mwatora venyu yazodai. It's a way of marketing, you know what I mean. Apana munhu aita disadvantage. After all, it's about the launch ruda kuitwa, vamwe varuda ita show. You can still change the date, you can still change the venue, but if you're doing some launches and these kind of things, but you know, for this time, you know what, launch yako ya marketwa zvakanyanya because of this issue. Yeah, you know, sandu diriri kuitika mafadzi afano nyanya kunetseka zvavo seri kudiriri idiri rakatorongwa bo rudobuda bo, no, itori bhobho rakatobhera kudara. Show yamudhara chipasi yaichatozara zvokudaro because kutomarketwa bo yaMakungwasi yatozara zvokudaro. But then my advice is this: makumbe chimbosota chinhu chitepo, because a lot of artists vanowanza kuita maadverts vasati vapedza masinawo, because chinhu chamirwa zvokudaro. Makungwasi kufanira kuchimeka sure kuti wabika chinhu chakanaka bye. Makumbe onyatsobata sound zviripo bo, maanija zvinhu zviripo bo, people are now waiting for this thing, you know what I mean. So hazari tsike vari mugoma nita hatakatoona a lot of people even in churches are talking about that, you know, even Magetos are talking about that. So it's a great way of marketing, you know what. So thank you so much guys. This is what I think about this issue. Inyaya yekutoti kuna Makungwasi zvitoripo, kuna mudhara Baba Sheru zvitoripo, ngatingomarketa izvozvo chinhu chikutoenda kure. Nditi nongochinjwa, venyu inongochinjwa, basa kutongoenda kumberi, hapana kana nyaya yapo, zvitoripo zvakatodaro. Cheers guys, rambai makangosimba makadaro. Ndinonzi CM Shumba. This is what I think. Guys, mudhara Baba Sheru ngaenderere mberi nebasa ravo, and we respect you very much. I respect you a lot Makungwasi, uri mufana wedu kai unoziya, hapana pachedu. Guys, cheers.